Kudokeza mabi yangu tayone nadzo manhoko dzozuwa rochisere mwedzi uno wachikumi. Kwai mupfigwa wakaisiwa kukwekwe wakuenderera mberi masvondo mairi. Hurumende yareketa izvi vachiti vabvumirana mumakurukota kuti zviitike kudari. Idi nhamo nomanga zvichaita kuteerana nevanhu vekukwekwe. Kwaino vakuru hurumende kuri kuuya tumushonga todziwa mupengo tunoita zviuru 500 panosvika pakati pomwedzi. Tamirira kuti chokwadi chere kana kuti manyepo nekuti wakabvira kare wachindonyepa anozvinyaya kamushonga kodziwa mupengo kam. Ticharamba tichikunyepai mabi yangu. Ipapa wakuru hurumende waita izvo vanokona maningi zvavanouya nazvo zvokurambidza zvinhu. Watiwo zvikoro zvese kana zvapfikiwa kudari pari kudiwa kuti pagoite vamwe vanoita zvokuvhura zvikoro vachiita kufundzisa upwere zvidzidzo zvepazororo. Watiwo zvikoro zvekubvumiwa kuti zvigofundzisa vapwere vari muzvikoro pavopo. Wati vanenge vari kuda kuvafundzisa aiwa vanoendawo kotsvaka kumwe. Heno zvikaburika izvo zvimabi yangu. Chitumbwiza yati inokundiwa noguta roHarare apo yaitawo yayo murambatsvina waita zvibodzizvo zvagoitiwa nevanhu vekuHarare kuenda koparadzira vanhu vari kuita mabasa avo vachizviitira mumhera momugwagwa. Watiwo vanhu vari kuita zvisiri pamutemo saka vanofanira kupwanyiwa zvinhu. Asi manyara akandoti tacha kwese kwese upariba ari kuyatakura kana ari kusemedziwa nawo. Zvinotorwadza mabi yangu kuti chinorwadza chinyi kusiya vanhu vachiita zvokuti vawane kurarama kana kuti kuvatakurira manyara kuti vararame zvakatsarukana zvinotsanana. Idi mabi yangu aiwa toramba takandoringa asi zvinorwadza. Tendekera kumatare odzimhosva paizvo akaenga nzinde ari kuita ari kusanobata chigaro chamaraba pawanga wabisiwa pai ati ari ndiye ari kushanda pachigaro. Ipapa pari bagoziva kuti zvichagotekaira sei kana kuti zvakamboitika sei nekuti tiribe kunyepiwa paakabisiwapo noJudicial Service Commission. Toramba takaringa tichikuti kunyepai kuti zviri kutekaira sei. Takadaropo kwaino JSC vari kuferefeta kuti mutongi Chinhamora wagosangana sei naChikwana ari munyori ndiye kuJSC. Ipapa pari bagoziva kuti zvichagotekaira sei asi ticharamba takandoringa kuti vari kutekaidza sei nhau iyi. Zvinotorwadza mabi yangu. Ipapawo dare guru munyika raita chiendebenhuke rikati iro wamaraba kubenhuka kwavo kwagoita kubasa kuri pamutemo. Idi tagozviziva kuti ndizvo zvichagoitika nekuti paribe anogona kuzopikisana nawo kana wabenhuka kuofisi kwacho kare. Peno ndiwo watonyora mutongo kuti ndo zviri kufanira kureketiwa nevatongi paribe agoziva. Kambani Rio Zio raendesa makambani mairi kumatare odzimhosva wachida mari yokuAmerica inoita mamiliyoni 200 chaiwo. Wari kuti kambani yoFalcon Resources rusunungureko dzakawabira zvichewa zvavo zvekiromu. Heno kana chiri chokwadi kana kuti manyepo kana kuti peno vachagoipiwa chiri mari nokuti makambani avo ari kuendesana nawo kumatare makambani anokuchidzana nomasoja. Tinondoziva zvinoitika pano masoja munyika medu ipapa pakanyangaritsa mabi yangu asi ticharamba takandoringa tigokunyepai. Paino hurumende kuzvibva svondo rapfuura parakagopera kwaita kutengesiwa kwefoja inosvika mamiliyoni emakirogiramu 135 chaiwo. Wati izvi zvakanaka nokuti zvaunza mari inoita mamiliyoni ekuAmerica 363. Ipapa heno kuti warimi wekwedu wasarawo wachipfumvura chere kana kuti vanhu vano mari kare ndo wakutoenda kopfumvurapo kare. Idi zvinorwadza izvi. Munyika medu zvikatekaira zvezvino pakasaya chinovhiringidza
kwai makore 5 ari kuteera tinogona kuita zvokutoti tichada bagotenga magetsi kubva kunze kwenyika. Ipapa vanhu vari kubika magetsi ozuva vari kuita kuingidzira kusvinu nomakambani akutozvimirira egani achiri kuda zvokunyangadziwa nozesa. Kwai kamuitiro kozesa kanosemedzesa kuita miedzo unokokora chaiwo, saka vari kuita kutiza ipapo. Tinoramba tichindoimba kuti Yawe acharamba achindotipa zuva rakawanditsa kudari, nokutoti chero kwedu nokwamutoko waripowo wakatoisa achibika magetsi chozuva apo vari kubika napo magetsi. Toramba tichitenda izvi. Tiri kufara tsitsi danga rembwa apuwa mumwe mubayiro pokare weinonzi PEN Painter Prize. Toramba tichitenda kuita kwache kunoita kuti aramba achisimukira. Toramba tichingoti makorokoto. Tichatamuke kuenda pasi rese. Kwai muSouth Africa muri kuita makwai okuti kuno vamwe mai waita kubatsirwa nowana wapwere wanosvika 10. Idi kana magoso chaiwo aiwa anosvika pakadare apa. Toramba tichiti makorokoto. Imo muSouth Africa pokare gurukota rezveutano raabisiwa pachigaro rambonzi rimbosendekiwa nomutungamiri wenyika ikweyo. Aita izvi achibva atekaira kuenda kumusangano weG7 paakadaniwa kuti agoende. Wabi edu vanodaniwa kunoenda vanhu vakuru idi. Dare rokuMalawi kwai raramba kuti tigopuwe ufakazi nomavhidhiyo watiwo vanhu vekuSouth Africa vari kufanira kuuya koita ufakazi munyaya yaShepherd Bushiri. Vanofanira kutoita kuuya wegani kuMalawiko. Idi pakatonyangaridza tiri kuona kuti vari kuda kuti vamutonge murumeyu. Kwai Namibia yapfika zvikoro kuhwindo apo kwaita kutekeshera kodziwa mupengo. Kaunye kodziwa mupengo katekaira kadambure zvekutoti wazhinji wabatiwa wapwere vari kufunza pabudzi pono wafundisi wawo. Zvinotorwadza tinoimba kuti wachatakanurwa kuno yano. Kwai kuKenya wada kuisa mutemo wekutoti unoita kuti makambani anobva kunze kwenyika areke kuramba kubhadhara mari dzomutero. Izvi zvinotofadza dai zvikaenderera mberi. Munyaya yafadza wazhinji nyasi mukupedzesera kwai mutungamiri wenyika yeFrance apapuwa gwati rino kuusu kwache zvaita kuti vanhu waite kupengereka padandemutande. Idi mabi yangu aiwa rekaiwo kwedu wareke kufarira zvokutamba nevanhu. Tiri ipapo mabi yangu togumira pano kwanyasi ndini mhandi weyo nhau.